Zita rangu ndinonzi Christine Mangena, ndinogara muguta reHarare. Ini mukurarama kwangu ndakasangana nezvakawanda ndiri mumba mangu mananga ndakaroorwa nemurume wangu. Mukomana wandakasangana naye ndiri musikana, tikadanana, tikafambidzana, akabvisa pfuma yake kuvabereki vangu nemhuri yangu, akatiremekedza, tikafara. Asi tisandatombororwa, ndakatotanga kuona kuti munhu anenge ane zvinomunetsa nenyaya dzehasha. Aiva nehasha dzakanyanya. Hasha dzidzi dzekuti unenge uri kana musupermarket popfuura murume uya akapfuura akakutarisa zvonzi watariswa, munoziyana, yatonoisi. Wakutopinzwa bhizi panguva diki iyoyo nenyaya yekunzi watariswa nemunhu apa usingamuziye. Kutaura chokwadi zvinhu zvandaingoramba ndichingoti zvichachinja, ndichingoti ihasha dzekungochengera zvinooneka mukurarama. Asi mukufamba kwenguva apa ndanga ndane mwana wani mukomana, ndakaona kuti shanje dziya dzanga dzanyanya. Kunyanya kwacho kwanga kwasvika pekuti anga asisina kana nyadzi dzekuti pane vanyarikani aigona kana kutuka vanhu, kana kurova munhu, kana kupopotedzana nevanhu. Ndakati problem iyaya yandaiona ichiri diki ndofunga ndakainonokera. Asi semunhu anga ari mumba make, kutaura chokwadi, ndaingoramba ndichingozvivharidzira ndichingoti ndokuita mudzimai, ndokugara mumba, ndakugaya kuti apa ndine vana, ndanga ndane vana vakomana 2, uchifunga kubasa, uchifunga kuchechi, uchifunga munharaunda yaunogara kuti vanhu vakazoziya kuti ndo zviri kuitika kwandiri, chii chinoitika. Tanga tasvika pastage yekuti ndanga ndakurohwa mumba, yatinoti physical assault. Zvinhu zvaindiremera because handina kukura ndichizviona, handina kukura mumba. Pada vabereki vangu vainetsana, asi zvinhu zvatanga tisingaoni vaizvichengetedza kubva kwatiri, kuti tingokurawo tichingoziva kuti mai nababa vanhu vanodanana, munochengeta vana venyu, moriritira mhuri yenyu. Ndakazosvika musi wa26 December 2012 takasvika pane imwe situation yekuti takatandanisana nemotikari, vana vari mumba. Apa tanga taane makore mairi tichinetsana, tichirohwa, tichitukana, tichinyengetedzana, ndoenda kumba ndodzoka, ndichienda kwabereki ndichidzoka. Panguva iyoyo zvanga zvakachengetedzwa, takanyarara, vanhu vachiziya, vabereki vangu vachiziya kuti tinonetsana, but vanhu vakawanda vanga vasingazivi kuti ndo zvandiri kusangana nazvo. Asi zuva iroro patakatandanisana nemotikari ndine vana mumota, ndozuva kwandiri randakasvika papoint yekuziya kuti ini nemurume wangu hatichakwanisa kuti tigare pamwe chete, nokuti zviri nani kuti andikwadze inini. Asi kana zvaane vana 3 mumotikari vanga vari 2 years ne1 year nemumwe anga ane 9 months. Ndikati kudai vana vanga vafa, ndaizozvibvunza ndichiti chii, kuti ndaishingirira chii kuti vana vafa tabloka. Anga ane 2 days asina kuya kumba. 2 days asina kuya kumba. Ndakatsvaga mapurisa ese, kufona mapolice station, kufona mamochari. Mapurisa akati 2 days chiri shoma, chimbotipai kana 3 or 4 days. After 4 days munhu akasauya, tozokubatsirai kudii kumutsvaga. But kutaura chokwadi hapana munhu anogara mumba 2 days usina kunzwa kune munhu, wongorara hako, wongoti hameno kwaari ndozomutsvaga after 4 days. Zuva rechitatu shamwari dzangu, because yanga iri nguva yeChristmas, vakandifonera mukadzi nemurume vakati rega tikutore tinodya chikafu, vana vosara vachitamba vari kumba, kuti umbofurwa nemhepo, pfungwa dzako wanyanya kuita stress mumazuva apfuurayo. Iye paakasvika kumba, akasvika achunzwa kunzi vabuda. Ndobva afona akati uri kupi? Ndikati nai baba mwana, munotanga kundibvunza inini kuti uri kupi? Mane 3 days tisina kukuonai. Imimi wacho manga muri kupi?
zvikanzi manje ndinoda kuya kuzokutsvaga kwauri ikoko because watorwa nechikomba. Tiri kurestaurant yatanga tiri ikoko kwataidya, shamwari dzangu dzakabva dzati muri kuda kuti sei? Ndikati shuwa kufunga kuti kushurwa kuti munhu ane 3 days asiri kumba. Ondifonera inini ondudza kuti watorwa nechikomba. Handikumba ndotora vana. Handichada. In fact before tatanetsana nemotikari ndakanga decide kuti handichada. Ndikati ndaneta nenyaya yekugara ndichingoshungurudzwa. Takasvika kumba zvakanaka, tikarongedza tuhembe twevana. Vana anti vanochengeta vana vakarongedza twavo, tikakwanisa kubuda. Zvatanga tisingazivi ndezvekuti isusu patakabuda kuti tiende kunotora vana, iye akasara achiteera kwatanga tiri. Ndobva asvika akatishaya, paakazodzoka paakabva ikoko ndobva adzokera kumba. Takunobuda pagedhi because road yedu yange yakareba stereki. Ndo paakaona motikari yedu ichibuda, ndo kutanga kutandanisa nemotikari kwaakaita tine vana. Apa ndaida kuenda kumba kwabereki vangu. Tikatandaniswa muroad, kubuda muroad, motikari ichiti ikafamba ikadai inyasha kuti hatina kubeuka nemotikari zuva iroro. Motikari yangu yakabva yanopinda mugomba. Yapinda mugomba iye ndobva abuda, ndobva apukanya window. Pekutanga ndakafunga kuti akashandisa pfuti, munhu anga ane pfuti. Ndikafunga kuti maiwe apfuura shamwari yangu yanga yakagara pafront. Ndobva ndamutarisa, ndobva ndaona kuti achiri kufema, aingoridza mhere. Ndokuona kuti angashandisa chibhakera chake kurova window. Akuda kunorova window rekumashure. Ndobva motikari kana kuti ndikuudze kuti zvakafamba sei, nanhasi handikwanisi. Chandinongotaura ndechekuti inyasha kuti motikari yangu yakangobudawo mugomba imomo, kutongotakurwawo nemweya mutsvene ikabuda mugomba. Ndobva ndatyaira motikari yangu ndikaenda kuRhodsville police. Ndobva ndangosvikawo vakati ambuya chii chiri kuitika, because ndakasvika nevanhu vairidza mhere motikari. Ndikangoti nhasi ndo zuva rangu rekupedzisira kuti ndigare nemurume wangu, nokuti patasvika panapa nesituation yatiri hazvina kumira zvakanaka. But kutaura kwenyaya yangu hakusi kuti vanhu vasuwe kana kuti vanhu vafunge kuti kugarisana mumba chinhu chakaipa. Kungoedza kuti vanhu vazive kuti muupenyu ndo zvinhu zvatinosangana nazvo. Ndabva pasituation iyoyo nemurume wangu, ndakabva ndazvitarisa ndakati nhai Mwari, chandinokwanisa kuti ndiite inini kuti ndidzokere kuti ndinzi Christine. Zvandaishuwirawo ndiri mwanasikana ndichiti kana ndakura ndoda kuita zvakadai, ndoda kudai vana vangu, mhuri yangu. Ndobva ndikazvipa mhiko yangu yandakaita naMwari kuti Mwari, inini mukandiyambutsa pasituation inoyi ndichaita basa renyu. Basa renyu randichaita ndere kutaura nemadzimai nevanasikana nenyaya yekuzviita yatinoti empowerment. Ndakaenda kuchikoro ndakaita madegree 4 nediploma 1 pandakasiyana naye. Ndikaenda kubasa, ndikapromotwa kubasa, ndikasevha mari dzangu ndichitengesa mawivi, ndichitengesa ndiro, ndichididi, ndichibata-bata. Ndikafamba nevana vangu ndichivaratidzawo munyika pasi pano, ndichivabhadharira school fees yavo. Hazvireve kuti zvanga zvisingaremi, asi I decided kuti ndaida kuita take control yeupenyu hwangu. Vana vangu vachiri vadiki, vanga vane 2 ne1 pandakasiyana nababa vavo. Ndikati shuwa vana ava neudiki hwavo handidi kuti varare muupenyu hwekuti vanongoti mai vedu vaingoswera vakasuwa kana vachinetsana nababa vedu. Saka decision yandakaita yekuti ini ndoda kurarama upenyu hwekuvaratidzawo zvakanaka ndichivashandira. Ndinotenda Mwari kuti ndakakwanisa kuti ndizviite. Mukufamba kwenguva pakapfuura 8 years ndakazosanganawo nemumwe, tikafambidzana. Vakauyawo kumba vakati ndada mwana wenyu, ndoda kumuroora. Vakauya vakabvisa pfuma yavo, vakauya nemombe dzinotsika dzakataya nerori. Ndakati inga Mwari makanaka. Chandinokurudzira madzimai ndechekuti tese tinoziva kuti tine inonzi muchirungu pain threshold, but chandinoziva ndechekuti Mwari havana kutiisa pasi pano kuti tinetsane, tigare takasuwa, tigare tichishungurudzana. Mwari vanodawo kuti sevana vavo tigarewo zvakanaka. Vana vedu vatiri kurera mazuva ano vaonowo
kuti mhuri dzinokwanisa kugara zvakanaka, because mazuva ano tine mabroken families akawandisa. Vana tiri kuvakanganisa nekurarama kwatiri kuita. Maybe tinenge tichiti tiri kuvavarira kuti manje ndikasiya murume uyu ndozotadza kudhiraivha sani yangu, kana kuti ndikasiya murume uyu ndozotadza kugara kana kuborodel. But ukanyatsotarisa upenyu chaiwo kurarama upenyu hwakanaka, pfungwa dzako dzisina kubatikana, uchisarudza kugara kuborodel, ndoti kuborodel ngakugare zvako. Because mental health iri kutaurwa mazuva ano chinhu chakakosha, chinhu chatisinganzwisise munyika munomu, kuti kugara pfungwa dzako dziri free dzisina kudzama zvinhu zvakakosha stereki. Unoona kuti unotobudirira muupenyu hwako because unenge uchikwanisa kufunga usina zvinhu zviri kukukanganisa. And for me, vanasikana nemadzimai, inini kuti ndikwanise kuzosvika pandiri nhasi inyaya yekuti ndakaramba ndichizvikurudzira pachangu kuti ndiende kuchikoro, ndirambe ndiri pabasa, ndichikiya ekungwavha ikoko zvinotodikanwa, whether dziri ndiro ari mawivi kana mavheji, ndinorima nanhasi, ndinoita kuti ndingobata pandinenge ndichibata. Zvinhu zvakakosha semadzimai. Ndakasangana nemadzimai akawanda vanotadza kusiya varume nenyaya iyoyo kuti vanenge vasina pawa pekutangira. Saka ndinongokurudzira vanasikana nemadzimai, nemi vana baba mune vana vasikana, rambai muchivakurudzira kuti enda kuchikoro, take your time, ita pako paunobata usati waroorwa, kuti nyange ukazonzi chibuda unenge une poto yako kana suitcase rako uchiwanawo pekutangira. So mishonga idzi dzinodzidzana zvakadini nenyaya dzeHIV? Mishonga vanhu musingagasani zvakanaka mudzimba dzinonetsa, nokuti kana uri mudzimai nyaya dzebonde dzinonetsa, because kuti uti kune murume ngatidzivirirei bonde, unenge uchinzi pane zvauri kuita. Maybe unenge une zvawaona, kana kuti unenge uchitya kuti behavior yababa ava inogona kundipinza pasina kunaka. Asi tinoziva kuti tsika nemagariro edu zvinhu zvakangooma kuti utaure nababa kuti ngatidzivirirei bonde. Asi chikuru ndechekuti tinongokurudzira kuti dai zvaita sema-couples vanhu vanoenda vachinotestwa, vanhu vazive pavamire. And isusu tinoziva kuti mukurarama kwedu pane ma-couples akawanda stereke kuti vanonzi ma-discordant couples, kuti mai vanogona menge vari positive, baba vari negative. Mugozvara vana venyu vari negative zvakanaka, mugogara upenyu hwenyu hwakanaka. Asi zvinoda kuti vanhu mubudirane pachena, muchiremekedzana, tichinzwisisawo kuti hazvina kunaka kuti uvanzire mumwe wako nezvito zvako, nokuti unogona kupinza mumwe wako pasina kumira zvakanaka. Ndikudzosere kumashure zvishoma. Sorry, zvikonzero zvakasiyana siyana zvinoita kuti vanhu vagare muwanano nemishonga mukati. Takatarisana nemi, ndimakanga muri musituation iyo, chakaita kuti musvike pakuti vana vaviri imuchiona zvisho kuti mishonga iripo, muchisaisa matara kuti maimboti mukanetsana muenda kumba, but makamboramba muri mumarriage mo. Tirikuona pane zvikonzero zvakasiyana siyana zvatinonzwa kuti insecurity ndikabudawo zvinozopambirapo zvinozopambira sei. Imimi chakaita kuti murambe muri situation yakaita seiyo kuzosvika mazoti aiwa apa hazvichaita zvichida pane mumwe ari kuona pari zvinezvi anogona anga ari musame situation iyo achifungidzira kuti pambirapo zvichanaka. Murume wangu ndaimuda, ndochokwadi, ndaimuda nemwoyo wangu wose, zvekuti inini ndakaroorwa ndine 28, ndanga ndisiri mwana mudiki in terms of mukafunga kuti zera rinoroorwa madzimai munyika muno. Vanhu vaitoti tazofara azoroorwawo, because vanhu vaitoona kunge ndanga ndachembera, handiti makore anga afamba. Kuzoona zera iroro wazvipikira kuti ndawana wangu ndoda kuroorwa, haisi decision inouya zvekumhanya. Unenge wanyatsoti ndiri kufungira kuti ndawana wangu kuti tirarame upenyu hwedu, tichengete vana vedu. Ndaimuda. Saka kurwisana kwandaita mupfungwa dzangu nemwoyo mangu, pfungwa dzangu dzaitaura kuti munhu wikauyu uchafa. Asi mwoyo uchiti but vedu murume wangu, vana vangu vanozokura sei, tinozota sei, vana vangu vasina baba, iye wacho kubasa kwake, kubasa kwangu vanhu vanozoti kuchechi, vabereki vangu. Pfungwa dzangu dzairamba every day ndaitadza kurara, ndairara kana na 5 dzemakuseni ndichizvibvunza kuti ndodii. Asi zuva randakazoti aiwa no, inini ndiri mwanasikana akakudzwa zvakanaka, ari empowered, akaenda kuchikoro, akafamba, akaita zvinhu zvakawanda. Handingambova riri kuti ndakazvibvunza mubvunzo wekuti kana ndikanzi ndane 40 years
ndikaramba ndine murume uyu ndo zvandiri kuda here? Kuchema everyday, kushungurudzwa, kuita stress, kuonda, kudi, kuita kurwara, kutadza kuita kana kuenda kubasa nenyaya yekuti kuvavarira kuti ndiri mumba. Ndakaona ndikati aiwa ndizvikwanise, imba yacho ngaigara. Iye zvinezvi zvekutora kwamaita maamuwanano imwe 2 zvinobatana sei kana kuti munogarisana sei pfungwa dzenyu dzichimbodzokera kumashure kuti hey, because pamwe murume mumiwana maogara naye agona kuti akamwe kaaction kaimboitwa zvinokuafectai sei? Kutaura chokwadi, nyaya iyoyo ndo nyaya yakambotinetsa nemurume wangu. Yakatinetsa nokuti zveshuwa anogona kuti nyange akangogumbuka chinhu chiri simple, but muhana yangu inenge yakurova kuti kwaakandirova, o akatsamwa stereki, ko akapwanya zvinhu mumba, o akakwadza vana. Saka ndaigara ndichiti hana yangu yaigara ichingorova ndisiri settled. Ndaita hunhu wewe wekuita kunge gumbo mumba, gumbo kunze, nenyaya yekutya kuti ndidzikame. Ini pachangu ndakaenda kucounseling, kunyatsozvipira kuenda kucounseling yekunogara pasi ndichinobatsirwa kuti pfungwa dzangu kuti ngatitaureni izvi, tibate apa, kusvikira tabhedhenura zvese zvanga zviri mumwoyo mangu nepfungwa dzangu zvanga zvakandikanganisa ndiri mumuchato wangu wekutanga, kuti ndizosvika papoint yekuti right, baba ava handingavapinze jeri nenhau yezvakaitika kwandiri, hazvina kunaka. Munhu munyowani, munhu wandinofanira kupa mukana wekuti andiratidzewo hunhu hwake, ndisingangoti chero chaitika wakazodai kwandakabva. Zvinhu nanhasi zvinonetsa, it's not an easy journey, asi zvinoda kuti iwe semunhu uzvipire kuti utsvage vanhu vanokwanisa kukubatsira kuti ufambe nenzira yekuti uzvigadzirise mupfungwa dzako, kuti uite munhu akadzikama, uchitambira kuti zveshuwa une kodzero yekudiwa, une kodzero yekurorwa nemunhu akanaka asina hasha, asingakukwadzi. Tarisa kumashure, imimi pane here zvamunofungidzira kuti maitadzirawo murume wenyu zvakaita kuti mumise mukona asvike pakuti amhirishonga, kana kuti iye munhu akanga aringoriwo violent nakudhara? Unfortunately, chinonetsa nenyaya ndeyekuti it's always kana uchitaura from your side anditi, but munhu angane history yeviolence, munhu angane ma-anger management issues, zvinhu zvekuti now ukazviona muupenyu unenge uchiti munhu wekayo achiri mwana mudiki ngatimugadzirise. Munhu wekuti nyangwe shamwari dzake pandaisangana nadzo tichiri mukomana nemusikana vaitaura kuti uyu tiri kuchikoro, maitotiza muchitoziva kuti mufesi waya auya ndakagumbuka munochiona. Saka chimwe chandakaona ndechekuti nyaya iyoyo yekuti kubvira ari mudiki vanhu vaita kunge kuseka, but vachimubhiga zvezvekuti like munhu angane hasha, mukukura zvakatozomukanganisa, because zvinhu zvaida kutogadzirwa, yanga itori problem yaida kutogadziriswa. And unfortunately vanhu mukurarama tinotaura zvinhu zvakawanda. Unofamba murodhi varume vachiridza muridzo vachikuti sister ndeipi, une murume wako oita hasha achifunga kuti muri kundidherera because ndakareba ka murume wangu anga asina kureba seni, saka aifila kuti vanhu vari kumujairira. So zvinhu zvakadaro ndo zvaicontributa kuti hasha dzake dzobva Anditi. Chinangwa chechirongwa chino ndechekuvaka. Ukama hwevana vaviri ava nababa wavo muri kuhumba sei? Toziva kuti imimi ndimaitadzirana murume nemukadzi. Ichokwadi. Ukama hwamuri kuhumba kuvana nababa wavo hwakamira sei? Unfortunately baba vavo havachagara munyika munomu. Vakatama vari kugara mhiri kwemakungwa. Pavanokwanisa vanotaura. Hanzvadzi yavo iri muno muZimbabwe vanoonana nevana, chero pavanongofuna kugoti maitadiwa tiri kuda kuonawo vana kana kuti tafuti birthday vachitenga makeke. Saka inini ndinozvikurudzira nokuti ndo hama dzavo, inini ndiri mutorwa kune vana vanguwo, ndo hama dzavo. And chinhu chandinokurudzira madzimai ndechekuti inini ndakazvipikira kuti handidi kuti ndiudze vana vangu kuti baba wenyu munhu akaipa, hazvina kunaka, because dzanga dziri nyaya dzedu. Ndinovaudza kuti baba wenyu kana vazouya kuZimbabwe munovaona, vakazokufonerayo munovaona, kana mafoni ndikambowatengera foni kuti vakomunicate nawo, ndinotozvida zvinhu zvakakosha.
kuitira remangwana. So ndinozongohopo kuti rimwe zuva kana vakazodzokawo kuZimbabwe mukukurawo kwevana vakuzotsvaganawo pachavo, but inini handina problem kuti vana vangu vaite relationship nevanhu vekumba kwavo, zvinhu zvakakosha kwandiri. Asi manga mava nemakore mangani muri mumarriage, manga mine mhirishonga uyezve murume waminaye ari kutambira zvakadini vana ava? Ndakagara 4 years mumarriage yangu yekutanga. Murume wangu currently vanowirirana nevana vangu to the point chekuti vanotodanana kupfuura inini dzimwe nguva ndotomboita kana jealous, and vanowirirana to the point chekuti vanhu vazhinji until vazoona masenema havazivi kuti havasi vana vake. Munhu akatongozvitandira from day one, vakatongowirirana, vakazosangana havo after 1 year, vakazoziya takuda kutonoroorwa kuti ndo zvapo, but pese apa ndaingoti aiwa ishamwari yangu chichichichi, because mukukura kwevana vangu hapana munhu wavakambosangana naye, ndo chimwe chinhu chandakazvipikira ndega, ndanga ndisingazvide. That's why ndakatora 8 years kuti ndizoroorwa futi. Ndanga ndisingade kuti vana vangu vati nhasi kuna Uncle Robert, mangwana kuna Uncle Nhingi, mangwana kuna Nhingi, ndanga ndisingazvide. Ndiye munhu chete wavakasangana naye akazoita baba. Maidzoka kumba yamupapa muchinetsana, vabereki venyu vaidi vaizvigachira kuti vangu ndidzokerai kwamai semunhu anga akaroorwa? Chekutanga ndiri mwanasikana 1 mumba medu, saka zvinhu zvaivaremera, and ivo vaitaura kuti isusu hapana chatinokwanisa kuita, tinototora lead kubva kwauri. Toda kuti, because vaitaura kuti nyaya dzerudo dzinonetsa. Inini sababa wako ndikapindira, ndikamupfuura mukwasha wangu, tapa mariro wako kuti yowe baba wangu auraya murume wangu ndaimuda, ndinozvitaura ndichiti chii. Saka ivo muzvese vaiedzawo kuita neutral, vachitaurawo nemwanakomana wavo kuti haya Murehwa itai zvakadai, vachitaurawo neni kuti mwana wangu, baba vangu vakandikurudzira kuti mwana wangu dzokera muedze kekupedzeserawo, right, chingodzokerawo, and put 150% effort. Zvakazorambawo after waisa 150% effort, unogona kuzobva hako uchiziva kuti ndakaedza nemwoyo wangu, but enda nemwoyo wako wose, usaende uri 50-50. Do it and do it properly. So kutaura chokwadi vaiti supporta, but vaiti hatidi kupindira because zvinonetsa, vanhu vanodanana munonetsa. Hapana pasina feva. Mashoko enyu kumurume wenyu waminaye, toziva kuti pamwe hamusati mambomutaurira, hapo panapo. Tombonzwawo kumaappreciata asipo sokuti babaka mupo zvenyuka, but makatora apa uchizvitaura. Alright, vanobva kuMatabeleland. Saka ndoti moyo musele vakafanana nekuti chirandu. Ngiyakutanda kakulu, ndinokutendai nerudo rwamunotiratidza ini nevana, kuvaka kwamuri kuita mhuri yedu, kumira kwamunoita neni. Nyangwe kuti ndiuye panapa nhasi takatotaurirana kuti ndadedzwa kuchirongwa chakadai, munozvionawo sezvo kanzi aiwa mai mwana, indakaona zviri zvinhu zvamaita kubvira kudhara muchitaura nyaya yenyu. Kushare story yenyu hamusi kuedza kuti mukanganise baba vevana, muri kuedza kuti mungobatsirawo madzimai kuti vaone kuti upenyu hunodi hunoendera mberi. Saka inini handidi kuzvikanganisa izvozvo. So ndinokutendai mwoyo nekuramba muchinditsigira. Ndinongoimba kuti tinoramba tichishanguridzana, tichichengeta vana vedu, tichiriritira mhuri yedu. Ndichingochema nanyadenga kuti varambe vachikuwedzerai makore pasi pano kuti tirarame upenyu hwatinoshuwira.